Someone on boss has posted a new look and she's now bold. Ndofunga mungazozvionera mega kuti vava zuda muparavara chaiyo. So she has explained the real reason why she has decided to go bold. Hanzi panapa. So it turns out wigs were the real reason my house wasn't getting finished. Now that I've gone bold, every dollar is going straight to cement, bricks and roofing sheets. House first, hair later. Vudzi rikutaura panapa risi redu rekumarana rama $10 ka. Vana vanotenga vudzi rinodhura ma 5,000, 9,000, 10,000. I was shocked to hear some of the prices. I think Yaya was the one who was saying kuti anotenga vudzi rema 3,000, 5,000 raanotenga. Vana vane mari guys. Handi makaona last month pakabiwa kushopu yemwe musikana ainzi ari kuda kupa award vanhu ari kuda kupa award $5,000 kuti aitaura kuti mawigi anga ari ema 200,000 like value yacho yanga iri yainzi yanga mamine mawigi value hombe chaiyo. So ma celebrities edu kana achitenga mawigi ka ari kutenga Honda Fit, anenge akatsiga Honda Fit, anenge akatsiga tumotikari twenyu twese musoro. So panapa vari kuti the reason why va decide kuti ndoda kugerwa zvangu inyaya yekuti vada kuti imba ipere. Imba yacho murikuiona ka? Murikuiona here mashoni kuti payava 3D kuti yapapi. Exactly like picture yaya ye 3D. Ndo 3D manje yakunyatsoita come to life. Maglass aya taingofunga kuti pamwe hazvizobude like exactly the 3D pic, but everything is just coming together. Vanhu vari kushanda kunze ndo patinonatsoona kuti aiwa tiri kuperekedza mumwe vanhu kurarama. Munhu azendemura zimba rake, isiwe madegree tinongomira uko tongonzi vakaenda kuchikoro vane mamasters vari papa, asi chiri kubuda wee. Asi vakangwara vakaita vakashanda. I was actually Ketina yesterday actually mentioned something kuti vanhu vazoda kuita social media izvezvi hamuna chamuri kuwana, because ivo vakaita vakainvesta kudhara. Aiseka Sisimele ana Sisimele ava kuenda kuUK vakudii zvakato uyu ivo vakaita mainvestments kudhara vachiura ma8,000 vachiura mazimari pasocial media. So mari idzodzo vakabva vadzitora vakadziinvesta. Izve social media isina mari, vanhu vakungondandari vakungoncenga, but it's no longer the same like it used to be. Aiwa, nyaya yemari ikai yatoita kuti vamwe vanhu titofunga kuti tinofanira kuenda kupiko kunorobha bhengi. Zvinhu zvacho soka hameno so vakafitwa here. Muri kuzviona sei vakafitwa? Jesu idombo. Kokufanana sekuru gudo manje, kuita sekuru gudo hanzvadzi yavo. Ndaona sekuru gudo kuti kuwanawo zvakafanana ikala ipendi chete. Munoona kuti ipendi, but vanhu vakaita kufanana and vese vanga vakafanana baba vacho, vaoneka kufanana baba vacho kari pavari. So tichajaira zvedu, but taira kuita baba wako chaiyo, kuita sekuru gudo, kungodai murume zvake, kungoti ukabvisa lashi iro nemhete idzo totokuti John straight. Tikangokubvisa zvimwe zvinongoratidza kuti mune maeyebrow netsiyedzo, aiwa munoqualify, munotonzi kwavarapa mukwasha uyarapa ndeupi ko budha varapa ndevapi ava. But aiwa tichazvijaira zvedu. Ngoma ndiyo I think kuti mawigi acho amenoti vachamaita sei, both mawigi chinozongoitika ndechekuti unonge wakuzongoda kuti musoro wacho iwoyo ungozongoita something, unozongomuisa wigi yacho iyoyo unozongoisenda maimo mumusoro. So I don't think kuti she's going to stay like this. Vanhu vanotravela ka, vanhu vanoenda kumaawards kupi sama yakuda kusvika kumaawards vanenge vachaenda vakadai vanotopfeka futi wigi dzacho idzodzo. So I don't know what you guys think. I'll let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyo.